Munyika yeZimbabwe zvinhu zvazvo zvakutoshamisa. Panguva ino patiri kuona kuti vanhu havachangonzwisisi futi ichi ndochokwadi kana kuti ndomanyepo. Panapa pane gonyeti aiwa rashamisa vanhu etraki aiwa rinooneka kunzi anga rakatakura presidential inputs seeds amungozama presidential inputs scheme emutungamiriri wenyika. Zvinoti kuti traki irori harisi kuzikamwa kuti riri kupi. Vakomana nhau iyi yashamisa vanhu. Zvaunoziva kuti vakomana musatama netraki inozikamwa nemakuru rakaita nemavhiri ari kunonzi ranyangarika. Sana pana mashoko anobuda nyangwa panapa kuba subscribe or like out on the bell icon. Timira panapa hendo ikozwa vakomana ikozwa Intel unit vamira vachiti vanoposta mapictures amuri kuona ayo traki ramuri kuona iro rine maseeds our presidential input scheme kubuda nyara vachiti a track getting presidential input seeds meant for Ward 7 in Cholojo district Matabeleland North Province has been missing since last week. Domashoko anobuda achinzi aiwa traki rese iri harisi kuzikana kuti riripi. Vakomana vanhu ngavasatamba nepfungwa dzevanhu. Panapa tine kune section vanobuda vachiti gonyeti rese here nemavhiri aro kutsakatika regai vaiti ndivo vadii. Vanobuda vachiti varume kutamba kwacho kunozokunyanya. Vanobuda vachiti riko kufamba uko ndokwazvinoenda. Tozonzwa zvakuti uyai ndakagona kurima. Mwanobuda achiseka achiti only in Zimbabwe very normal. Mwanobuda achiti kune nzira aiwa dzemasoja dzekuzvibata nadzo achipindawo achiseka. Mashoko ationa kuti vanhu vari kushamisika vachiti aiwa izvi hatichambopindiri mazviri tangotarira tichiona vachiluta zvavo vachiita zvavanoda. Kuti semafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi pinda kuma section yedu. Semafunguro enyu sama subscribe or like not on the bell icon.